Aiwa, muri yeZimbabwe, zvazvinyatsokubuda pachena kuti nyaya jobs kala kuchengetwa kwari kuitwa mujere achipomerwa mhosva yaasina hazvadza dzimwe nyika dzirikunyatsokuona, dzirikunyatsokuona kuti muvhu ravachatora imuvhu rakaita sei, imuvhu ripi chaiye chero. Kuti tinoona nyaya iyi inobuda mubepa remuAfrica rinonzi Africa Beauty or Ruined. Aiwa, muri yeZimbabwe, ndopandokuti kana usati wasubscribe, chibva wasubscribe, wolaika, wotina on the bell icon, tombochiona maupdates atinokupa pano pa Zim News Live. Muri yeZimbabwe tinoona nyaya iyi inobuda mubepa reAfrica Beauty or Ruined ichinzi Mnangagwa has kept job Sikhala in pre-detention trial for close to 600 days. I think this is a ticking time bomb. ZANU-PF will pay for this one day. Saka zviri kunzi ZANU-PF ikasapangwarira it will pay for this. Kuchengeta kwaiita job Sikhala musungwa iye asina mhosva kunyange havo vachimupomedzera mhosva ngavapangwarire. Saka mhuri yeZimbabwe da kuti mumbotiudza munoti kudii pamusoro penyaya yajob Sikhala kuchengeta kwari kuitwa mujere achingopidzwa makosi achingadzokere muusungwa, kuti munoti kudii, munoiona sei nyaya iyi, inosvika kupi? Furidza mira mucomment section medu. Aiwa, muchindipa mafungiro enyu, muchisubscribe, muchilaika nekuti na on the bell icon. Murava muchiona maupdates anokupa pano pa Zim News Live YTS. Tosangana vhidhiyo rinotevera.